Sparks akaenda kanotenga fodya Pacific. Anditi. Yatengwa na babasi. Anditi. Tuck shop. Received. Katotanga kuteya food. Ready? Ready? Sit. Ndakazonotenga fodya ndini. Zvikazodii zvikadai. Isokudza kuti mazi munenge muchivharwa pai? Ndini. Hands on bucket usually. Munenge mutori nefodya yakuserekera tatarisa. Andi fodya dziri kungobuda mubox ranga rakavharwa. Ngatingodzidira idzese right. Mumvura macho. Iwe apa zvanga kubuda mari. Asi box iri taridi? Resealed. Chistaridi? Tarivhura. Yatubeda mitro waibeta. Andi. Murero tonto. Mari yanga ine mastach. Mari ishi. Asi box ready? Rafuru. Saka munhu kana achibvuma kupusiswa ngaasaona ngevanhu vese vakadi vakapusa. It's a question yangu ndine. Conspiracy inenge iripo apa ndeipi? What extent do you think people can go kuti babaziko? Fodya yatengwa nani? Ndinete. Ndo zvandiri kukuudza kuti inini. Kunzi iwewe ndiwatenga fodya. Anditi. Hazvisiri izvo zvinokupa guarantee of safety. Yekuti uti chinhu chiri genuine. Urunzisa. Kuti waenda kutuck shop iwewe andika. Ukasvika ukatenga fodya. Anditi. Nekuti pazoburitswa mari yakawanda. Anditi. Ichibuda pai? Mufodya. Anditi. Haisiyo guarantee yekunzi chinhu ndecheshuwa. Aiwa, baba. Kune vanhu vari serious panyaya dzekuda kuvhara vanhu. Vachizviti pane power. I want people to understand kuti inini handina kumboramba kuti zvinhu zvakadai zvinoitika. Asi ndakati zviya zvakabuda zviri kubuda pascreen zvazvo. Bosh way. Ndosika ndati baba Zigo, handei munotenga fodya murani? Muri mimi. Mocheka box kuti rakasiliwa here. Handiti. Now it's very simple. Ndangoenda kutuck shop ndikanotenga box. Handitika? Ndo ndaudza mfano wekutuck shop kuti vhura box uzorivhara. Ndobva arivhura handizi tarisira sei. Asi ndangozondiradza radi rasiliwa mogo yaiswa mari mukati. Handiti? Ndobva ranogadzikwa pane dzimwe fodya paya. Ndobva ndangomudza kuti Zigo paachasvika akati arikuda fodya unomutengesera box iri. Wazvona? Saka chero dei mamaenda pamatuck shop ese aripo paya. Maingosvika muchingotenga futi box rine mari. Saka chero dei mati muda 5 mabox, paingobuda 5 mabox ane mari. But iwe waizoconvinced manje kuti zveshuwa ndezveshuwa apa hapana chiri chidhiri changoitwa. Ndo anonzi mabhidhiri manje iwaya. Hapana kana iripo ipo. Aiwa, DJ Sparks muzvinzwa kuti munogona nge fact yekuti makaritenga kumaraini kwenyu. It doesn't mean kana sekuru vake vachinzi vanozviita iwaya. Handitika? Inini ndouya nebox rangu inini. Randienda tenga inini. Kwete ratotenga ndotenga kwandoda. Box iroro. Ndouya naro, ndovapa voita. I think vakaita 1000 baba Zigo. Indinobva ndavapa futi rimwe 1000. Open bets. Alright, sekuru Sparks hands vakaita 1000. Ini ndobva ndakupa iti mwechi 1000. Rimwe 1000. Vobva vaita 2000.
1000 rabuda mufodya dzavo ne1000 rangu randobudisa muwallet. Sky dzinozasara dzisina kuchinjwa. Dzisina kuiswa mukati. Idzi ndo dzekubhilivhisa kuti woodbox rakadi rakazara. Ndozvaunozodimbura kuti uonewo bhora kuti haifodya zvizvo. Box iri handichaita kare line here. Ndiri kuziva kuti line riri kundorine mari. Tuma line ana mari. Saka pakuvhomora ndovhomora zvakadi zvakanaka. Zvakangwara. Thank you, Komanda.